Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, kusangana zvekare kwatiri kuita panapa paZim1 patinouya nema-updates enyaya dzakasiyana siyana dzinenge dziri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Kune vatanga kutibata mukati mezuva ranhasi tinokukurudzirai kuti munge muchisubscribe kuitira kuti every time patinodzoka panapa nema-updates munge muchisangana nawo. Kuuya kwandiri kuita nenyaya yaPresident Emmerson Mnangagwa, level ravasvika rekuvengwa nevanhu ranyanyisa. Panapa ndine chinyorwa chandinacho kubva kuna Budigivi, vachinyora tsamba iyo kuna Trump, president wekuUnited States, kuti auye atore zvake Mnangagwa nekuti vanyanya kushungurudzika vana veZimbabwe. Saka panapa zvikanzi patsamba iri pano, Dear Mr. Trump, we are with Ayatollah Mnangagwa here in Zimbabwe. He can be found at 8 Councillor Avenue, Harare. Thank you for your attention to this matter. Ndo chinyorwa chiri panapa. Ari kudaidza, ari kukoka Donald Trump kuti ange achiuya achizotora iye Mnangagwa. Sezvo Trump ari iye ari kumira pamadictator ose pasi rose, kunyaradza madictator. Hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe, mukaona vanhu vasvika pastage iyi vanenge vasisiri kunakidzwa. Maitiro acho ari kuzoitawo Mnangagwa ari kumanyanya. Kuchinjwa kwebumburo remutemo ndokuri kukonzera zvose izvi. Asi dai ari mumwe akangoita chete matemu ake maviri iwayo, akanga akatarwa kunzi ndiwo achatungamirira kusvika 2028. Manje iye abva anzwa kudzirwa nechigaro zvikanzi aiwa ndiri kuda kusvika 2030. Ndizvo zvasungudza mhirizhonga mukati menyika yeZimbabwe panguva ino yatiri. Tiri kuona zvakawanda zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Kuvengana mukati mebato reZANU-PF, zvekarewo nevanopikisa vachisimudza nyaya dzekupikisa icho chichirongwa chekuchinjwa kwebumbiro remutemo. Nguva pfupi, mazuva mashoma apfuura, takaona Professor Lavomo Madhuku vachiatakwa nevanhu veZANU-PF mushure mekunge vari ivo vari kunyanya kusimudza musoro pakurwisa chirongwa ichi. Saka hazvina kumwira mushe mhuri yeZimbabwe panguva ino yatiri. Panapa ndobva pauya mhinduro iri kuti change the mons in this address. Address yeku-Iran zvikanzi change the mons, the nouns, zvikanzi change the nouns in this address. Pakaipa mhuri yeZimbabwe, hazvina kumira zvakanaka. Veruzhinji vari kuratidza kutsigira kuti aiwa dai Trump zvake auya kuzotibatsirawo mukati menyika yeZimbabwe, kutibvisira munhu atitambudza kudai so uyu. Thompson P. Mudare ndobva ati iye, many people won't comment because of fear. This guy, the guy uses fear tactics. Imagine the lie that people want him to continue till 2030. Please, which people, when this was forced at a conference where ideas are not debated but dictated. Even president, where they are busy making nuclear stations go, the next president take over. He has been on this 2030 madness way before. They said, people said he must continue. Why plan outside your time? It's all incompetency. Thompson P. Mudare.
Ndiwo mashoko ari kubuditsa panapa. Zvikanzi murume uyu anga akazvironga mushure mekunge atopinda pachigaro pacho. Vision 2030 akatanga kuitaura asati apinda panyanga. Saka ndo muitiro wake, achisimbisa iye zvekare kukoka Trump kuti ange achiuya mukati menzvimbo yeZimbabwe, achizotorawo zvekare ED. Hazvina kumira mushe. Nzou ndobva vauya vachiti ivo ini hangu ndaneta. Hanzi ndaneta nayo nyika yeZimbabwe iyi. Mimosa Wada ndobva auya achiti iye Givi Trump is not bothered, neither does he have a dog. We have to sort our own predicament at home and quickly affect a United Africa dream before Trump plunders with colonialist 2.0. Trust Jefferson ndiye ari kudaro panapa. Zvikanzi aiwa nyaya dzedu ngatidzigadzirisei tega. Ntando ndobva auya achiti the level of outrage in Zimbabwe. Nash ndobva auya achiti you forgot to say he is planning to develop a nuclear weapon. Hanzi makangana kuwedzera maspice kuna Trump muchimuudza kuti iye ndiye ari kuplana kugadzira nuclear weapon. Kungori kutsigira zvekare kuti aiwa murume uyo anofanira kunge achibatwa achirova zvake pasi. Matope ndobva auya achiti iye however what would you advise the president as a leader whether of your choice or not? Hanzi ndezvipi zvaungade kuudza president whether ndiwe wakamusarudza or hausi. Low Bengura and Sugar zvikanzi send the coordinates of his address. Hanzi tumirai macoordinates kuitira kuti kana vachinge vouya vakomana vagone kunanga exactly pane gara mukomana. Pakashata. Jonathan Lester ndobva ati you forgot to tag Potters. Zvikanzi na Sempleman Radzvi zvikanzi dai Trump atinunurawo. Vari kuchema rununuro vanhu ava vari kuda kubatsirwa. Shato ndobva auya achiti they have their hands full at the moment. Hamutye crossfire here. Sikanzi ityai kuti zvinogona kuenda nepamwe. Charles Z Mabunu ndobva ati please help us as Zimbabweans, come and take this evil. Pakaipa vanhu vese ndo zvavari kungotaura kuti aiwa dai matitorerawo this evil. Matope ndobva ati some would say you want the nation to be recolonized because they have never sat at a table where ideas are shared, debated, ridiculed or tested. They are one-track-minded horses with blinkers. Hallelujah. Hosanna crew. Pakaipa. Melanie Makotori ndobva ati we remain an enemy to nani. Siama drugs. Ari kutsigirawo ED kuti anga achisvika 2030. Melanie Makotori.
Son of soil ndobva ati iye this man can't be touched. Zvechibharanzi uyu hanzi haabatiki zvechibharanzi, asi ini ndinopikisana naye uyo ari kuti hanzi haabatiki zvechibharanzi. Kuvamwe vakabatwa ava zvaiva zvechibharanzi here izvi? Kana chichinge chatobvondoka kubva kuUS panenge pakaipa, panofiwa chete. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe ndinokutendai zvikuru. Anawa ndiwo magumo echirongwa chedu, ndichikuti ngatisanganei mumaawa anotevera patinodzoka tichizotandara zvekare pano paZim1 channel yenyu, patinouya nenyaya dzakasiyana siyana dzinenge dziri kuitika mumastreets esocial media mune zvematongerwo enyika.